structure ya uyo strategy yakarohwa mutriple C ngekuti kuvanza vanhu kuti vasaramba veipindwa ngezano PF. Kati taiti tiri kuvanza zvezvo paripo amwe akatoramba ari manhini yekuti ndongode kuramba ndirimo but ndoona kuti chigaro changu chiya ndochiruza ndofumura zviri kuitika. Hello guys, welcome back to Chamisa TV. Panapa tinokupai nhau dzakasiyana-siyana. Maupdates ezvingashora nzvipo kumatemana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Makusenana wandine audio yanda kubatsirai panapa pamusoro pezviri kuitika mubato triple C. Asi tiri kuona kuti mutriple C nyangwe zvazvo mamuka mari billions hamune maallegations okuti senge soshabango ari kushanda nevamwe vagara vaimbova mutriple C ndo vari kushanda pamwe chete vachida kuzama kuvisira bato resistance coalition pasi. Asi takaona kuti umwe vanhu ari kuiswa pamaallegations awa vanova ivo vatendai biti nezuro vakakwanisa kunge vachidinaya maallegations avai pomerwa kuti ndivo vakange vachishandidzana na Shabango ndivo vari kutuma singezo Shabango asi ivo vakazviramba vakanyora ivo vachiti inini andisi kuziva kuti singezo Shabango ari kuita nezvei inini andi believe marikos nokuda kwokuti ndinoziva kurwadza kwemarikos uyezve anzi ndiri umwe wamwe ari kutoshanda against dictatorship iripo iyi ndiri kutodawo chinhu chinonzi democracy munyika. I don't know why and I'm very surprised vanhu vachinditi inini ndiri kushanda nasengeso Shabango and yet I'm not the ZANU-PF project. Vanhu vari kunditi ndiri ZANU-PF project but handisirini ndiri kuita zvese izvi plus inini handisi kushanda zvakare naWishman Ncube. Asi vanhu vakawanda vazopindirawo panhau iyi vachitaura zvakasiyana-siyana maerera nematauriro ake maerera nezviri kuitika mutriple C. And I just feel good to be here. Feel free to subscribe on my channel. So better channel ready kure. And also turn on the notification bell so to post pattern upload as new one, you will be notified. Nokuda kwekuti pavakataura mashoko aya, vamwe vakatora nhau iyi vachianalyze vakazobuda nemafungiro awo. Zvinoda kuti muzvinzwire pa this audio. Mozonza zvamunofunga mucomment section. Till next time, it's goodbye. Kuti patakapinda paalliance pane vaichemere kuti zvigaro zvekuMDC tichazvida tochopedza tochiona alliance iyana yavhiringidzwa futi because yapindwa ndiana Pongwe iyoyo pochozi ngapaizwe triple ngapatsvakweimwe ngapafomu imwe pati tiisuma supporta takafosa Chamisa kuti kunyange kukati chimuti pati tinoida handitika saka zvadaro izvozvo yechifomu wa triple C pane vari kuchemera futi kuti MDC alliance ndanga ndine position yakati zvino zvese izvozvo leadership tikazvitaurisa iti childish unoona nyaya yekuzwi party yafomiwa zvakafanana nekuti munhu echiti kana mwezi yechechi yemadhirezi marefu inozi kubarwa kutsva iyana yatsvala hosi pachindevere munhu echiti wabarwa kutsva vane mabhaibheri munoenda pana John 3:3 hauzwisisiki kuti kuchinozi kubarwa kutsva chacho chii kana munhu echitestify kuti anotenda mwari ndabarwa kutsva kuti unopesirawo zvibvunzo zvakaita Nicodemus izvo kuti how can an old man go back again into his mother's womb unozoona izvozvo saka nyaya yekuti pane a new baby party ipapapo ndopanoconfuse vanhu. And one chinode kuonesa kana munhu echiti watendeuka zviya problem yetinayo panyika pano ndeyekuti still tanyazwa kuti watestify ega kuti ndatendeuka tichiri kumubata razuro rake kuti ndaimbomuziya achadhakwa unoona kuti that's why mwari echiti kufunga kwenyu handipo kufunga kwangu because iwo uchine razuro but mwari wakarapa zvese because watenda kuti jesu ndiye muponesi wangu saka chiwai mutungamiri wangu mwari woti ndaakutanga new chapter newe zvazuro ndakukanganwira saka izvozvo zvega tisina izvozvo izvo tinopedzisira tangozadza onini chati ngezvinhu teingonetsana teinetsana matsanangurira ndaitaya nyaya yekuda mapozisheni nekuda ukuru nekuti kwai ndakadzidza maningi zvekualliance nekumdc takabuda mazviri pane vazhinji vetotoziva kuzaka vakaramwa negurupu ngenyaya yekuti inini ndanga ndiri bosi tisu takatanga nemusangano makatanganawo musangano but manga musina strategy because maipindwa maningi ngezano hecho chauya chikomana tisingaiti kuchipraisa asi kuti tinotenda mwari through nezvaari kumushandisa wakwanisa kuvanzira zano PF kuti vanhu vasarohwa yekare yaiuraisa vanhu yana Chamisa wakataurayamina kunyange mudhara tsvangirai vakakanganwa pa GNUP
Maigo zvima keke zvaitorwa muparliament chaizvo. Chamisa iti ndaenda nechikafutini changu. Saka utaurakuti mudhara wakatambira kunonyudza vese na hatidi kutaura zvakawanda zvingaita kunga tekudini kutanishana kana no handitodi handiperere ipapo pakuti maleadership vanhu vari kuti nesa vese vachine zvazuro but tiri kuti we are new baby structure ya strategy yakarohwa mutriple C ngeyekuti kuvanza vanhu kuti vasaramba veipindwa ngezanupf kati taiti tiri kuvanza zvezvo paripo amwe akatoramba ari manhinye kuti ndongode kuramba ndirimo but ndoona kuti chigaro changu chiya ndochiruza ndofumura zviri kuitika taiti chii kuna maikupi taiti vari kutora information veiendesa kusvika maikupi vabudawo mazviri vadhambiwa paiswa muwirizi mucio monzora saka maleadership ngatiite politics dzemachuwa kwete dzenharo izvozvo tine maguideline ekuti ukanditi 2018 noziya pakati nepakati nepakati ukanditi 2023 noziya pakati pakati nepakati zvese izvozvo zvinosokuwa zviri mumunhu uri mupolitics dzetriple C kubvira dzetriple C totarisa mavambo adzo